havada kuda kubuda pachena kuti zvinhu zvavasina kugamuchira. Asi vakangoti ndakuenda kuSouth kunotsvaka uche mwana. Ndobva vagara ko 2 years 6 months. Vari ikoko kwachona kuti vachatumira mari havasingachatumiri. Vakatongonoitawo dzimwe dzavakaita dzokutongodanana nemukadzi wemunhu. Ndakazongoonawo murume wake akuuya abva auya nebanga pamba. Abva ati ndoda kukuurayai nokuti murume wenyu akatora mukadzi wangu. Ndakachema ndiri ipapo. Ndikati tanga wauraya mwana ndizive kuti mwana wangu afa wozouraya imi. Takangokura tichiudzwa kunzi mwana ndimai, asika kuva mai kwacho ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana ibasa, asi irori rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Makadini tinokuchingamidzai muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri kuEpworth uko kwatiri kuona mudzimai anonzi Lois Nyamandi ane makore 33 years ekuzvarwa nevana vaviri. Pavana vaviri, wechipiri wacho mukomana anonzi Tino ari kurarama nehurema. Zvakafamba sei pana Tino? Urema hwakazouya here mwana akura kana kuti akaberekwa nawo? Tinonga akazvarwa akadaro. Ndakatombereka akadaro, ndakamubereka neoperation. Saka pandakamuitwa operation haana kukwanisa kuyamwa. Haana kutokwanisa kuyamwa zvachose. Asi machiremba haana kukwanisa kuona kuti mwana haasi kuyamwa. Saka ndaita zvekusvina mukaka. Kusvika mukaka usingachabudi. Ndakasvina for 6 months. Ndichingosvina mukaka usingachabudi. Machiremba ndachingogara ndichienda nemwana kuchipatara bhozi ndaiti ndikamuisa mukaka uyoyo wabva wabuda neumhino obva aita kakukachidziwa. Saka ndandingoti ndikangoenda kumba 1 day ndodzokera naye kuchipatara. Kusvika ndazonzi navamwe sister vangu ndoda kuti uye nemwana uyu kuHarare kuParenyatwa. Vanaenda kuParenyatwa vakazoonekwa kuti mwana ane inonzi cleft palate, ane buri remumuromo. Ndopaakazonyorerwa kuti amwe nani. Saka kusvika pa7 years anga achingomwa nani mukaka. Still namanje anomwa fresh milk. Anomwa mukaka. Zvichireva here kuti muri kuti mimi urema hwaTino ndihwowo huri kuafectika nekuti haana kunwa mukaka weburi riri mukati memuromo? Aiwa. KuParenyatwa machiremba achizoongorora mwana akaona kuti mwana ane chirwere chinonzi trisomy 13. Ndikabvunza kuti zvinorevei pachirwere ichi. Vakanditi zvinoreva kuti mwana akakanganisika kubva kubrain. Zvekare zvinhu zvake zvese zviri paari zvinenge zvakasarira mukusikwa kunenge kwakaita mwana. Ane buri pamwoyo. Asi pakunditsanangurira kwavaita ini vaiti harikanganisi chinhu. Anotokura. Asi ndakatarisa ndichiona naiko zvino ndingoona kuti development yake kukura inonetsa. Anenge achingova zvaiva izvozvo. Saka ndikuona kuti rinomukanganisa. Vakati mwana haanzwi. Akaenda kumatest enzeve akanzi haanzwi. Ndikaona zvekuti mwana hatauri. Pekutanga ndaifunga kuti pamwe unongova urema hwokuti pamwe haagoni kuyamwa kana kuti ane buriro remuromo. Ndorandaitawo kunge ndichivimba naro kuti kana akagadzirwa. Saka ndakazoona kuti mwana ane urema hwokuti haakwanisi kutaura, haakwanisi kunzwa, haakwanisi kufamba. Anongomuka achingogara obva arara. Haakwanisi kudya ega. Ndo zvirwere zviri pamwana zvakanyanya. Saka machiremba mukunge achirapwawo achienda kuchipatara vakazotiwo havakwanisi kana kumugadzira kana cleft palate yacho, havakwanisi kumugadzira kana buri remwoyo. Nokuti vakati kangomunyaradza chete mutheatre haamuki. Saka chinhu chinondibata zvakanyanya. Anongodya chikafu chakafanana nechinodyiwa nevamwe vana here vane ma7 years? Haadyi sadza, haadyi rice, haadyi zvimwe zvinhu. Haakwanisi kuzvimedza. Anodya porridge. Makuseni ndomupa porridge rinenge rine mukaka.
nedovi. Ndapedza kumupa porridge kuma 11 chamupa mazai akabhoiliswa. Ndongotora yoku chete pasai. Ndomuisa muromo ndoisa tea nemukaka. Masikati ndomupa pfuko maheu. Kana ndine maorange ndogona kumupawo chiorange. Ndongoita zvokumusvinira mukapu ndotomupa iri mvura. Kana ava manheru ndichadzokorera kubika porridge zvekare rinenge rine mukaka. Ndochikafu chaanorarama nacho. Zvakabata sei baba kana vamwe veukama vakazvigamuchira sei? Baba vakavana kuzvigamuchira. Pavakangonzwa kuti mwana dambudziko ripari harigadzirisiki, havakwanisizve kumita maoperation. Bozi ivo vakanga vane tasiro yekuti kana vachida mari ndovapa vanhu vachona vaoperate mwana palate. Palate ndiyo yavainyanya kuti agadzirwe. Saka ndakazvauza kuti zvanzi hazvikwanisiki kuti mwana aitwe operation, munotongorora naye kusvika akadaro. Havana kuda kubuda pachena kuti zvinhu zvavasina kugamuchira. Saka vakangoti ndakuenda kuSouth kunotsvaka uche mwana. Ndobva vagara ko 2 years 6 months. Vari ikoko kwachona kuti vachatumira mari havasingachatumiri. Vakatongonoitawo dzimwe dzavakaita dzokutongodanana nemukadzi wemunhu. Vatora nemukadzi wemunhu ndiwo muraini matinogara kumusha. Ndakazongoonawo murume wake akuuya abva uya nebanga pamba. Nemapanga pamba pandaigara nokuti ndinoti vane musha wangu kumusha. Abva ati ndakatosvika pano madeko ndida kupisirai mumba. Ndoda kukuurayai nokuti murume wenyu akatora mukadzi wangu. Ndikati ndombovazivi pano kubva zvavakaenda kuSouth havana kuuya. Ndakachema ndiri ipapo. Muuya mva azoti mufonere murume wenyu mumuzo ndanga ndiri pano. Ndobva ndaiti vane mapanga marefu chaiwo. Akati basa rangu ndo basa randinoita kujoni rekuuraya vanhu. Ndaida kukuurayai. Kana muchida upenyu chibvai pano. Saka ndakazongomutiwo kana uida kundiuraya unotanga watora chirema chiri mumba. Akasingatozvizivi kuti ndine mwana ane disability. Ndio paakati aiwa mainini anotonditi mainini murume wachona akatorerwa mukadzi. Aiwa mainini chiregai kudaro. Ndikati tanga wauraya mwana ndizive kuti mwana wangu afa wozouraya ini. Kumusha kupi kwamaigarawo uye vemunharaunda imomo vaimbokubatsiraiwo here padambudziko ramakanga muinaro remwana? Tiri kuona kuti mwana uyu mwana wenyu wechipiri, wekutanga ari kukura zvakanaka zvinongoita vana vese. Vemunharaunda vaikubatsirai here? Ndingangoti vekuchechi ndo vaimbopatsa vachindibatsira ndiri kumusha. Nevamwe vemunharaunda vakaita sama MP ndo vanenge vakambondibatsira nekundipa huku dzekumbofuyawo ndiri kumusha ikoko. Kumusha kumasvingo ndo kwandinobva. Zvichiroti muri kumusha maipfuya huku. Hongu baba havana kuzvigamuchira, havana kubuda pachena, kungoenda kwavakaita vakabva vangoita beti rawira mumukaka. Vari ikoko ko umwe mwana uyu naiyeyu wacho hapana here? Ndoti tikuona kuti chikafu chamataura zvinoda mari. Iko zvino izvi vanobatsira here kana kuti ipapo vaibatsira here kuti mwana akwanise kudya? Ipapo vanga vasingakwanisi nokuti mukaka ndaitoita zvekutopuwa mari nevanhu vekuchechi. Havana kubva zvavakangotanga kubva pamba vakaenda kuSouth vakanogara. Kutumira mari yechikafu vanongokudza kuti ukati yemwana yechikafu vanoti handina, asi ukati yechikoro uyu yakanaka uyu vanotumira. Vanogona kutoti kweretai ndikuzobhadhara mari. Iko zvinezvi vanotongotumira mari yakatonanga kuchikoro. Saka kunoku kwekusisina mari chauya. Zvichireva kuti kwavari ivo vakangobhadhara chikoro icho zvatokwana. Zvatokwana vachadodi kana ukatoti uyu anoda togona kutozongovanyepera kuti uyu kuchikoro kwanzi kunoda mari yakati. Ndopo wozoti kweretai, ukatokwereta ndopo wototengerawo. Ndakatozoenda kuchikoro ndikatonotaura navo kuti ingoti ichikoro $20 pamwedzi kuitira kuti uyu awanewo $10, uyu awanewo $10. Nokuti ndichiona kuti uyu vanoti handina, asi yewe chikoro vanenge vachiti ndinaye. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Iko zvinotombotura mafemo tosangana zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed.
Loisi ari kurarama sei? Ukama hwake paimba yake hwakamira sei nokuda kwehurema hwatino? Pandiri kugara panapa ndingangoti pamba pangu nokuti baba vatinonga pavakadzoka kuSouth Africa. Nenyaya yekuti ndaibva kumusha kumasvingo ndichiuya every month nemwana kuchipatara. Saka pakuzoti chiti pai mari zvakavanetsa kana kuti ini nokuti ndakasingachadi kugara pamba pandambodzingwa nemapanga ndikavati nyaya panapa ndichadi kugara. Ndobva vangoti ndikaona mari ndichakutsvagirai pekugara. Ndopavakazonoshanda kuGweru kwanova ndiko kwavari izvozvi. Handizivi pavanotogara kuti vanogara papi. Vati vane 2 years vachigara ikoko kuGweru. Kuno kwava negore vasina kuuya. Saka vakawana mari ikoko ndobva vakatenga panapa ndobva vangotisiyawo pano pamba pedu patiri kugara. Ivo havadzoki kuzoga vakangosvika kusiyai pano? Vakatisiya panapa vakamboita gore vachiti after 4 months vanogona kuuya ka1. Vanogona kuuya sanhasi mangwana tomuka vachidzokera. Rimwe gore ravaita rechi2 havasati vambouya pano. Havana vakatozongoendera zvakutongera zvachose. Mwana mune here kwekuti mimi munoenda? Vamwe vanomboti vana vakadai vanoenda kuma-exercises, vanonosanganawo nevamwe vane vana vari kurarama noone urema. Mune here mimi kwamunosangana nevamwe? Tinoenda kuma-exercise pasenda padombo. Patinoenda kuma-exercise naye pamwedzi poga poga tinoenda. Kusiyarayu anoendwa wachinoonekwa ikoko nachiremba kwaRare Hospital. Mungati here ma-exercises aya ari kubatsira mwana? Anobatsira chose nokuti anga asingakwanisi kumuka achigara. Asi zvino ari kudzidzirawo kumuka achigara. Anopota hake achirara asi anomukawo achigara iko zvino. Ngatimboonai mimi kuti zuva renyu rakamira sei? Pazuva ndinogona kumuka na4 o'clock. Makuseni ndotora mabhaketi angu kana 4 ndonotsvaka mvura nokuti pamba pandinogara hapana mvura, hapana mugodhi. Ndoenda unotsvaga mvura, ndonosiya ndangobata line nokuti mvura inonzi inocherwa na8 munhu wese aripo. Saka ndikadzoka ikoko ndichauya ndogadzirira wechikoro. Ndagadzira wechikoro wobuda ndosara ndobikawo porridge yatinonga. Ndinenge ndatosokawo hembe dzatinonga dzinechida kuwachiwa nokuti mwana anoita mate, anoita masiriri. Saka hembe dzake dzinenge dzichida kuwachiwa. Uyezve ane hembe shoma dzokumuchinja nokuti nguva diki ane atonyorovedza hembe. Saka ndotomuchinja, haadi kutonhorwa. Akatonhorwa nechando anoita flu. Kana akakosora woita mabayo ndoenda kutodzokera kuchipatara nemwana. Saka kana ndapedza zvokuwacha ndokumbikira porridge, time yandoda kupa mwana porridge ndo time inoenda kunochera vanhu mvura. Saka dzimweni dzenguva ndogona kushayiwa mvura kumugodhi nokuti ndinenge ndichipa mwana porridge kumba. Vanhu kuti vakucherere mvura vanoti anogona kuitirai utsinye akaisa zvinouraya mvura. Saka nguva zhinji unogona kushayiwa mvura. Kana kuti ndotomborega kupa mwana porridge ndomboenda kumvura ndinotsvaka mvura ndozodzoka. Dzimwe nguva unowana mvura yakasviba. Saka zvinhu zvingotonetsa. Ndapedza zveporridge ndichambobuda ndinobika madishwash. Ndomboti ndimbotenderera nemadishwash. Dzimwe nguva unogona kutengerwawo kana 1 kana 2 kana kuti wombotsvaka muzvikwereti zvavanenge vakakweretesa vanhu madishwash. Ndokwanisa kubika madishwash nevaseline. Ndadzoka ikoko ndozogona kudzoka past 11. Ndobva ndoenda ndogadzirira mwana tea. Ndora ndaona ikoko ndotengawo mazai nemukaka. Ndogadzirira mwana tea ndomupa tea. Ava masikati saka ndichadzokera zvekunotsvaka mvura yekuti tikwanisawo kugeza woisu newekuchikoro. Ndadzokera kudzeka mvura pasi pandinenge ndichifamba ndosiya ndakiya dhoo ndomukira mumba tinonga. Ndanotsvaka mvura ndodzoka ndogezawo nokudi. Mazuva rodoka ndogadza zveporridge ndomupa porridge. Nesu tobika chikafu chitosha. Sei muchisiya makira mwana mumba? Handina mumwe wandokwanisa kumupa. Zvekare anenge hana uche yekuti ndokwanisa kumusundawo ndichifamba naye. Saka mukubereka ndaimbomubereka mazuva ekutanga. Vamwe vanondibvunza namanekedzero kuti saka izvezvi zvamuri kuinda kunotengesa tinonga ripi?
ndine munhu wani wandakaudza kuti ndotomusiyira ndiri mumba. Imwe nguva ndogona kungoti ndamuseta kana kwambuye kana kuti pane wandamumindisa. Dzimwe nguva ndogona ngoti aenda kuchikoro asi ine ndamusiyira ndamukira mumba. Ndakambotoona rimwe zuva adya zvinhu yake ndamusiya ndakamukira mumba. Ndinenge ndisingakwanisi kufamba naye nokuti ndava nedambudziko rechifuva rekumubereka. Saka ndinotosiya ndamukira mumba todzoka. Mangwana arimo ndotokondinya nezvandinenge ndichiita. Tinoona isusu kuti kukudza kuchengeta vana ibasa, asi kana mwana ava kurarama nehurema basa racho rinovha rapetwa. Ndaapi matambudziko ekuti munoti imimi nekuda kwekuti Tino ane condition yaainayo iyi upenyu hwangu hwavha hwanyanyorema zvakadai so? Matambudziko andinato vana akati wandei nokuti chekutanga ndisati ndawana Tinonga ndakandiri munhu aitopfuya mabhureyili andiri kumusha titowirirana zvakanaka nemurume wangu. Asi iko zvinezvi hatina nyaya dzatinotauriana kusana kwekuti mwana fizi yakudiwa kuchikoro. Kwangoti kwangopinza Tinonga pakati vanototi hatina mari saka hatichawirirani. Uyezve zvinhu zvandaiva nazvo kumusha ndakatengesa. Ndakasvika pakutengesa nemapoto angu ndichiti nditsvake mukaka womwana paakanga achimwa mukaka. Saka imwe nyaya futi yakaita kuti murume achingoti akaenda anoti kwa ndoda zvinhu zvangu zvamakatengesa ari kuSouth paasingatomiri mari. Saka zvinhu zvakanikonzesa kuti imba yachona kuti ndichaziva kuti ichaenda mberi here kana kuti yakafa uchazivi. Rimwe dambudziko futi zvenderekuti ini ndinozviona kuti ndine maoko angu akakwana. Kumeso kwangu kwakanaka kwokutiwo handingachaiwo munhu anoti ndokudai kana kuti ndokwanisa kushanda. Njere zokuti ndogona kuchinja chenji. Handina hangu kupedza chikoro ndakagumira form 2. Ndokwanisa kuzviita zvose izvozvo asi haukwanisi kuinda uchisiya mwana. Even hama dzangu chaidzo dzakatoti ndanosiya mwana chirema icho chokuhama vemurume. Nokuti dambudziko raunaro idambudziko risingaperi. Saka zvine zvichinetsa matambudziko akawanda ekuti unenge uchingogara uchifunga. Uyezve rimwe dambudziko nderekuti usiku handivati ndivati ndakagara ndakagomisira kurara hope dzekusvika kwachena musi wa9 August 2017 up to now anogona ngotanga kuseka Tinonga kana uchema kana ndinoti ndakagara. Munonzi endai munosiya mwana kuhama dzemurume dziriko here uye vanombobatsira here, vanombouya here? Hongu baba vasuduruka ko hama dzavo dzinombouya here uzona mwana? Hama dzavo hapana kana wani kana kufona chaiko hapana anouya. Havafoni, havauyi, hapana rubetsero rwandinowana kubva kuhama dzavo. Vanhu vanototi vakauwa nematambudziko avo vanotofonera baba vaTinonga kuti vavabatsire kwete kuti vabetsere mwana wavo. Ivo ndivo vakutobatsirwa. Vakatoti mukadzi uyu akatengesa zvinhu zvako saka haiti kugara naye. Saka ndaitongoti dei ndikawana mari ndikatenga hangu zvinhu zvachina ndingadzosera. Tiri muchirongwa Twice a Mother nasu uno tina mai Tino kuEpworth. Ngatiisanganei muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters.
We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Ndezvipi zvavanokwanisa kuita kuti upenyu hureruke? Zvandingakwanisa kungoita panapa ndezvekupfuya huku. Ndikapfuya mabroilers nchiita project yangu yekupfuya huku. Ndokwanisa kutengesa ono kuti ndenge ndiri padhuze nemwana ndichiona mwana. Zvekuti ndikawana kachirugu kunogwepwetsi kune mbavha. Saka ndikavaka yakaita room yekupfuyira huku. Zvinondibatsirawo pakuti ndikapfuyawo mabroiler. Iro ibasa randakadzidzirawo ndiri kumusha. Saka mabroiler ndechokwadi chekuti ndokwanisa kumapfiya ndotengesawo huku kana kupa vaya vechigadzira vemabhucha. Chinovatengeserawo nchiwanawo mari. Chindibatsira kuwana chikafu chemwana. Nokuti chinondinetsa kuwana zvakanyanya. Uye mapamba ekuti ndimupfekedze anondinetsa. Munhu anonetsekana kuti atsvina but weight anoita zvakanyanyisa. Nokuti anonyanya kudya chikafu chine high fiber foods, chine mvura. Saka nguva zhinji yake anenge achiita weight. Saka ndizowana nguva yekuti manapukeni achitosirina. Nehembewo dzavashoma uyezve dzinenge dziri dzavadikiwo dzimwe hachakwani. Saka ndikawanawo project yandingaita ndiri pano. Zvinondibatsira. Mataura imimi kuti amukwanisi kufamba nemwana makamubereka nokuda kwekuti mane dambudziko remuchipfuva. Chii chekuti mungati imimi dai kuri kuti zvikakwanisika izvi zvinokwanisa kuita kuti dambudziko iroro ringe rinoreruka? Kana akawana uche zvinondibatsirawo pakuti dzimweni dzenguva ndoendawo pano panenge pari pedyo panoti panokwanisika kuenda neuche. Senge tichienda kumaexercise patinoenda pasenda padombo pane pachitoda uche nechamubereki nomutsveta muuche. Zvekare kana ndikaenda naye pakiliniki padombo zvinonetsa kuti usvike kuvanhu pachipatara uchiti ndine mwana nedisability ari kutorwara serious kana kuti ndoda kuti akasire kurapwa. Saka vanhu vakaona uche vanhu vanokwanisa kukunzwisisa than kuti wakamubereka vanogona kuti wakangobereka mwana ane 4 months kana kuti wakangoberekawo zvako mwana. Vanhu havanzwisisi kana usina uche. Saka uche inobatsirawo pane imwe nguva nokuti madambudziko rakaita sarati tinonga rinogona kunetsa kunzwisisa. Saka kana ari pauche vanhu vanokwanisa kuziva kuti mwana uyu ane disability. Ane mishonga here inotorwa natino nokuda kwekuti mataura imimi kuti zvakanzi urema hwake haugadziriki. Iko zvino izvi ane mishonga yaanotora here uye ane shamwari here dzaanotamba nadzo tino? Tinonga ana shamwari anototamba nechisisi chake kana chadzoka kuchikoro. Nenyaya yekuti vazhinji vana iye haakwanisi kubuda panze. Nguva zhinji yake anenge ari mumba nokuti mwana asingadi chando, asingadi mhepo, asingadi kufema dust. Padiki anenge achirwara ndichienda naye kuchipatara. Nguva zhinji yangu ndingati ndinoraramira muchipatara. Manesi mazhinji anondondiziva kuchipatara. Saka handikwanisi kumubudisa panze nguva dzose. Akapiswa nezuva anotsvuka muviri wose nokuti akawedzerwa ropa. Saka dzimweni dzenguva anopera ropa. Nguva yake zhinji ropa rinopera anenge akudiwa kuwedzerwa ropa. Zvizhinji pamushonga ane mushonga wekuti aite tsvina zvakanaka. Ane dambudziko rekusaita tsvina zvakanaka. Saka tinowanza kutenga castor oil nelactulose ndio inonyorwa nachiremba. Kana asingachatoiti tsvina kana kuti kana 3 weeks asingaiti tsvina. Zvekare zvetinonga ana mabhora. Saka kanzi achaitwa operation muna 2026. Saka pandinoenda naye kumareviews kana kuti tichienda naye kuHarare Hospital pane pachida mari yekombi. Kuti ufambe neuche futizve kana kutoti ndikava nayo uche ndinotomubereka kana kuchiita kuenda nawo kuHarare Hospital. Uche ndozongomusundawo kana ndiri pano pamba. Asi kana chinoona Harare Hospital ndomubereka. Nekuti mwana anogona ane hasha ndingati ane simba rakawandisa. Anogona kukakata kana bvudzi revanhu vakarukwa kana kuruma vanhu
nokuti anotombotiruma isu tatozvijera hedu kuti anoruma kana kutsunya. Saka pane pachidiwawo mari yekuti ndiende naye kumareview kana naHarare hospital nekutenga mushonga wokuti akwanise kuita tsvina zvakanaka. Mararamiro amuri kuita chii chamungade kutaura kune vana baba? Tinoona kuti vamwe vanobva vasiya mwana ngezvakaita baba vatino. Ndingada ngokurudzira hangu vana baba kuti kana vakazosangana nematambudziko akaita seiwayayo vasasiya vana amai, nokuti idambudziko guru nebasa guru rinenge rasanganikwa navo namai pakuti vachengete mwana akadaro vari voga. Idambudziko rinenge ratokurisisa, nokuti ndikuona kuti dambudziko roro rinoparadza musha. 1 marriage inoparara, 2 haugari uri munhu akafara. Unoti ukaona munhu ane murume akachipa pamurodi unototi saka ini nekuda kwokuti ndakabereka mwana disability hauchisiri munhu anotarisirwa. Even pamba chaipo uchigara uri munhukadzi woga, vanhu vanotongogona kunge paita rodhi. Ndinobirwa zvinhu zvakawanda, ndakabirwa zvinhu zvakawanda, ndokuti vanhu vanga chingopajera kuti hapana baba vatoonapo vachifamba famba. Hauremekedzi une vanhu. Even vamwe vana baba vanenge vari mumondi vanenge vaitoti mai vari papa vana murume edu tanga tavasvikira. Saka matambudziko vanenge vasangana nawo. Zvinorema kuchengeta mwana uri woga. Uone dambudziko zvinoda kuti vanhu vave pamwe chete. Mukaisa musoro pamwe chete muchirwisana chinhu chimwe zvinoreruka. Nokuti unonyatso kutotemba kuti ivavo ndo baba vake. Kana ivo vakasoduruka wati umwe munhu agone kuswedera padhuze newe, chero ukakumbira munhu mari chaiko anogona kukunyima kuti baba vake vakafa here. Imwe yazvanzi yangu yakamonza ati asi dei baba vake vakafa. Saka ndikademba kuti saka ndiuraya here baba vake. Imi muchitoona kuti ndakatombozokera kumba kwedu chaiko kunogara. Saka zvinhu zvinenge matambudziko anonetsa kuti vanhu vanzwisise. Tinokutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Nasu uno tanga tiri kuEpworth tina mai tino. Toda kutora mukana uno kukuyeuchidzai kuti diaper bank redu rashama. Vana vazhinji vatinoenda kunoona vanenge vachipfeka mitambo. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya muchirongwa Twice a Mother. Tisakangarwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana anorarama neurema.